kukungamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks pandiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Muchadura chitsauko 9 musoro wenyaya rufu rwatapera. Ava mangwana funga yakamuka kaneta chose kunze kwakanga kwakasunamisa chiso kwazvo. Makore akanga achiti kwindi nechekuuzuru. Akadzika nekwakanga kuina hanzvadzi yake amai varudo vakanga vachisuka ndiro panze. Sokuti zuva rakanga rakwira, madzimai navarume vakanga vabva kumwe vakanga vosimuka vogadzirira kudzoka kumamana avo. Maita zvenyu mauya vanzvadzi, ndanga ndiine mashoko nemi. Amai varudo vakatanga kutaura. Pane kwamanga muchida kuenda here? Pane zvamanga muchida here? Fungai akabvunza. Kweteba, zviduku-duku hazvitore nguvaba. Ndatenge ndafunga kuti dai tachaya runhare kuGatoma. Kuda baba vakasvika, asi takanga tasiya tarera vana kuti vavapinze munzira kana vangosvika. Mai varudo vaitaura izvi vachipukuta ndiro. Ndambenge ndichifungaona imomo. Zvanaka, kudai tigere aenda kundochaya. Fungai akatsinhira zvakanga zvataurwa nahanzvadzi yake. Runhare rwakachairwa nokuna kubvo runo, mwana wavazinyoni aishanda muGatoma. Tigere akazodzoka ava masikati chaiwo asina neshoko rose. Kubvo runo akanga ataurira Tigere kuti sekuru vakanga vasina kusvika. Chitarisai muone tete. Tigere akauya netsamba iyi nezuro zvaakabva kuchitoro kunotenga mucheka webhokisi. Ndakaisa muhomwe ndokukanganwa zvangu kuiverenga. Ndokuzofunga iye zvino uno. Fungai akabvisa tsamba muhomwe make ndokutanga kuirava. Kumeso kwake kwakatanga kusanduka. Akatanga kupunyaira. Misodzi ndokutanga kuti mokoto mokoto. Vahanzvadzi vake vakanga vakamutarisa. Vakashaya kuti chii chakanga chakonzera izvi. Fungai akanga abatwa neshungu. Akatadza kuudza vahanzvadzi vake mashoko aive mutsamba umu. Akatambidza mai varudo tsamba kuti vazviverengere voga. Tsamba yaiti: wadiwa Fungai, ndatumwa nomurungu aisevenzerwa naTapera kuti ndikuzivisei kuti Tapera hakuchina. Akaputsika achiturika denga reDhirihora musi wa14 December, akabva afa pakarepo. Akasvikorovera pasi nomusoro. Mukurumidze kuuya. Makamirirwa. Ndapedza ndini bhokiseni. Amai varudo vakabva vatyorwa mapfupa. Havana kugona kuchema. Simba rokuchema rakanga rapera. Vakangoti, mai we, mwana wamai vangu. Ndokubva vazvirovera pasi. Vakanga vari mumba vakabuda vanzwa mhere. Nenguva duku-duku, musha wose wakabva wabatira. Mukadzi waTapera akauya achizvizvamburira pasi. Murume wangu ofira mudondo. Chingura akaenda, nhai mai we, chandakamutadzira chiko nhai vanhu we. Ofa ndisina kumuona. Ndisina kutaurawo naye. Vana vake vanogochengetwa naaniko zvino. Pavaichema kudai, Muchadura akauya ndokusvikomira pakati pavanhu vakanga vachichema vamire pachivanze. Nhai vanhu vomuno mumusha, nhai zvambouya seiko? Vanhu havachemi vachizorodza mapapu here? Chinguri chamakabvira. Ava mazuva maviri makangoti gwana-wana, pasina akotsira. Inga mwana wenyu manga muchimuda kwazvo. Vanhu vakanzwa mazwi aMuchadura aya, vakabva vatyorwa mapfupa. Vose vakanyarara vakamutarisa. Muchadura akamirawo akavatarisa kudzimarawo tendeuka kupinda mumba. Vaya veva vakabata mudzimai waTapera
vakabva vati rukutu. Kana simba rokubata rakabva rapera, Muchadura akavatevera mumbamo ndokusvikogara pedyo naambuya Varanganai. Nhai mwanangu Muchadura, wava kundita seizve muzukuru? VaMandirunga vakatanga kuchema. Ko, mwana ati ndamuita seizve pakare? Nhai Muchadura mwanangu, wati ndaita seiko ambuya vako? Kwete ambuya, mwana akapindura. Chamave kubararadza vakadzi vakuru chiko? Madeko makarara muchichema. Nhasi morusimudzira pakare. Munoti zvichaita pamwe here nhai ambuya? Uyo akaroverako hamuchafi makamuona narini. Wazvinzwa zvino Mandirunga? Pane chimwe chauchataura here? Handina kukutaurira here kuti mwana uyu pane chakamugara, haazi oga? Chibva waziva zvaungaite naye. Mandirunga, wakatakura mutoro mukuru kwazvo. Ambuya Varanganai vakanga vopopotera vaMandirunga. Zvino ichi chinogara parusvava rwakadai. Imi makambozviona kupi kuti mwana mucheche akadai anganzi ane chakamugara? Inga nezuro ndakakutaurirai kuti kubvira kurwara kwaakaita handina kuzoona kugara kwake kwakanaka. Mwana ave kungoswero gwauta, kupopota zvisina musi nezuva. Haacharari, ave kurara akangoti ngwana-wana. Ipapo Muchadura akabva apindura. Ho nhai, nhasi mava kunditi ndiri kurwara, ndine chakandigara. Mwana akaramba akati mbuya vake kumeso ndee, muchindiona zvenyu ambuya. Mombe inorova ambuya, kwete munhu. Atemwa mbonje anokanganwira, asi mbonje haibve kwete. Nhasi ndava mupfuri here nhai ambuya, kana kuti pano ndipo pamusha pangu? Hamusimi here makanditakanura? Ndakanga ndisina kubereka nemi here? Handina mwana anorerwa nomutorwa ini ndiripo? Madzimai akanga ari mumba akanga achanyura pasi nokunyara. VaMandirunga hana yainge chatsemuka nokurova. Vakangozvisimbaradza ndokuti, mati zvichambondivhundutsa here vasikana? Pandiri pano ndatotiirira. Ambuya Varanganai vakavabata muromo. Zviri kutaurwa nemwana uri kuzvinzwa here Mandirunga? Wazviisa muchipfuva here amai? Mukatevedzera zvaMuchadura mungaridyi rinopisa. Muchadura haadi kuona panofiwa, haadi kunzwa kwaponwa mwana. Pano pamusha hapana chisi chake. Ukabata chino, zvanzi wachibatirei? Ndiende kutsime, mereturi, hunzi maenderei? Ndoita mvura yokuuya nayo ndakapfunda here? Ko, vari kufa havazi vana vangu here? Tapera chokwadi, andita seini? Ndakutadzireiko nhai mwanangu? VaMandirunga vakatanga kuchema. Vamwe vakadzi vakanga vari mumbamo vakanga votozengezana. Vakatadza kuchema tapera. Muchadura akanga avashumba pakati pavo. Vemhuri yaMashiri vakanga vongoti maziso boi-boi nokunyara. VaMandirunga vakanga vachiti tambarare, vachingopukuta maziso. Mudzimai waTapera ndiye akanga achiyaura kuchema. Ndatenda nekuteerera kwenyu.